Pamusoro hii ndakamirirawo nyaya yangu yehandadzi yangu Isaac Gopito wakanyengerwa Mukadzi ngaakomana airi Chabodo na Bingandadi. Saka tazobvunzise mwana wakataura kuti ndakanyengwa ndiana Chabodo na Joshua. Ndiyo nyaya iri kutishungurudza mukati mwemusha wedu. Ainyenga kupfimba kutonyenga kuita bonde. Chabodo nani? Na Bingandadi. Murora uri pana. Unosanangura unogona. Kwa kuri kutaura basi kuti tizi zvezvikana. Bible titaura naye mwana ingai kuti siruke umafika. Manyora resara unaini. Unanzani sara? Rutendo. Ah? Rutendo. Rutendo ani? Rutendo kwembe. Kwembe ya manyora remeni. Rutendo tipe tizwe ndo akanyemwa ngaruma ire. Rakachimboite zvokuti tanga ndiye. Katanga ndi Chabodo. Chabodo. Chabodo ndo upi hapa? Ngariorabo ndo ndio wakatanga. Andivurani meso muone ku baba. Ndo mbotara yedu ne Mukadzi. Amungani gare pasu. Chamona enya kutara Chabodo. Ati Chabodo redu wakatanga Chabodo chichakaitika wakakupfimba ere kana zvakadidi? Chabodo manje zvakaita manje watanga kundiratidza mapono. Chabodo andiratidza mapono. Echino ndibata batemba mburukwa mangu. Chabodo. Ari bata mburukwa mangu. Akubva darika vhani nekupi kubasa kwake. Akubva basa kwake. Kovhani dini? Kovhani dini vadi ametoona zvitaona mufoni zvaana nyengana zve. Mufoni. Ovhani nyenga kupi kudondo kai kakawanda. Mumba kairi. Chabodo chindinacho. Chabodo. Kuzara kutanga ndinyi mutema sara mfumbuzwa na mkomangwa kanenze zikuzwa hanzwa asikana usina kunzwawo chatamba tesi uri bvisa maheso gara zvakanaka zinaito gara zvakanaka azoiteka na tsangamiriri Ngatitema kwana baba. Magadi kwana baba. Magadi kwana mai. Tende Mwari. Ishe wedu Mwari makanaka makatendeka mangwanani ano muzita ramambo Jesu. Mazvita Mwari nekurara makatsingiridza maita usiku wese kusvika panguva ino. Ndaukumikidza nguva ino yatasvika pairi mukati mwemaoko enyu Mwari. Kuti basa rese richabatwa riropafadzwa nekutungamirirwa ndimi. Ivaina headman wedu nevadare nevese vana mai vana baba vakomana nevasikana vangangodai vaudzwa nyaya dziri pakati pedu. Chititungamirirei nemweya wenyu mutsvene. Tangai nesu kusvika tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita. Amen. Pamusoro kana kune masabhuku madzishe vamwe ekumboti wagara wakati kana vari kwavo
Tiende kwembeya. Kama tuza. Joshua Chabodo. Yaitu. Zure zvendakataura. Onge mama. Mwaya nechi. Ai ndanga kwanisa ngotsvaga mari. Timboende pana matutsa. Mwaya nei? Ndauya nemari. Mwaya nemari. Mwaya nemari nari. Ndakakwanisa kuwana $50. $50. Iri yenyu. Iri mari yekubhadhara bhai nekubatira mari yekuripira vanhu vokwaGokuto yatakakanganisira. $50 iyo baba. Alright, go Chabodo. Wati Chabodo. Hauna cho anacho. Taurisa. Anacho ndawe nacho bange nguwa yacho ndatadza kuzvibata. Kandoende ndoita angu police case ka. Pete. Ira andipo manyiswe nemwakarimwa. Ndiripo ba. Mukatamba reri muchinditsonza mutumbo wangu ka. Musoro wangu nedzungu rakashata. Nompinza pekuti munorwadziwa imwe. Pete. Ndotokumbira nguwa basi mutsvage mari. Imwe. Munogoja ma 18 years unaenda psychiatric unit koteswa brain ngepamusana penyu imwe. Mukora chikuisa muhapwa zerudaka kukuti muchengete mhuri dzenyu. Nomereza psychiatric unit. Echibvako ka ndobva ndamereza kuti ateswa kone hana chirwerero. Mwakaenda reko teswa naye. Amuna mwakagara. Amusumwa mapirisi ere pakati penyu muri 2. Amumwa mapirisi ere. Munomwa. Mwakaenda kwesa nyoro apo. Kwakuita kuti misikazwa mudare mangu. Mwaura upenyu hwake kwakuita kuti misikazwa mudare mangu. Pani gara yapo zvotende kuti tende mapurisa. Ndutemesa musoro ndimwe be. Kutaura ndizwe. Handisi kunogara kugutsikana ngedare rekutongwa iriwo. Kuti kubva pekutanga pese munhu uyu haasi kuteerera kana zvekutaura kana pakubvunzwa kwaita maiona njigara akadai kubva masonde saapfuurapo. Saka munhu uyu kaitangami muni zvekuti munotaura naye zvakamira sei. Akwanise kuti anokwanisa kubatikana akwanisa kubatikana zvekutongo. Unoenda kuti ndinoda kudzwa kuti zvangamiro wangu zvamakataura ndine pamushamu uwe mururi wangu ndiri kuteerera mukwana semurume wangu. Muri kumuona sedare rese anhu. Ndokuisa panodziya rume. Yondwari. Mama wanga ari. Maererano narume tuwo aya. Zviro zvaari kuti ari zvekuti titaurirane. Handi zvekuti arekere futi mukadzi. Zvaundezvekuti arekerewo. Haasi kutya ngatofa. Hatishaishire musha wedu. Pari nhasi haana kana chaari kutenda kuti takashaisha. Saka vakaoma tati kukumbira hangu kuti iite police case iende mberi. Pano akazomboya futi ere chimboda unyangwira iwo. Hapachina. Hapana akabvato akandosvipichereka gomba kwapusira. Iyo zvasara kudari mwangu muno. Shandi utomira mushe kunga abve munharaunda arume. Right, varume ndakuita police case nyanyi. Kuti masunungurwa dare rakusunungurai kwaMajor Street zvinenge zvakasununguka. Hapana chakachata mambo asi. Nokuzwa zvemunonga mata. Asi mukaona mukaenda kukoti mukadzoka musina 18 years kana 18 makalenda. Dzinotobuda iyi. Kana ushe hwangu uya mutore. Pane mhosva yamakaita. Ndinoda kupikira. Ini kutokumbirawo muri andinayo mambo wangu saka ndiri kutsvaga. Handina kana pekuti ndinotosenza iye zvipenda ndaita zvekuaka. Hamuchaendeki mumamishama wanyu kuti unokozizve uri ubate mukadzi. Saka inini kutokumbira iyi mari ndinotori mari yakagadikana. Saka muri taura kuti mari munoiona rini? Mari ndonga ndichitotsvaga. Tiri kutsvaga pamunoiona rini mari yacho? Handisizoti mari kana muripo makataurirwa kana mari yemaunza kazvitendera. Icho kwadi ndotozvimirira ndega kudai kana muri yangu yakatautoka. Ndozvimirira panyaya yako iyoyo. Ndaida kutokumbire kutori ndipo kana kuti akandipawo mazuva akati ndotomboende kotsvage kune mumwe mufano wangu kukambani. Ndiende kutotsvage basa ndosenza ndoya ndobhadhare mari yawo penotambira ngoti pamba pemunhu apachaiti mombe dzakapera kusenza kuti utaura wodokosenzera rumjiri. Aiwa nyaya yako iri pakoma kai
ndozvandikukumbire kuti iri pakoma kaisiri kutamandiri dambudziko rakaitika rinoitike kumunhu wese. Regerai ndipedze neumwe nechida izvi zvandinoita ngezvekuda izvi ndizvizise vanhu vekwagopito muchiteerera pamusoro peshumba dzakaenda kopinda mudanga rehwai dzenyika. Zvandinoita ndezvekuda izvi ndokupai last warning. $50 yako yoka iri kuya kudare kuno unozoripira awo wabhadhara miripo yedare wopinda pakuripa miripo yawo. Imimi wakuru imimi ka mukade kuita mutanyaho zvemuri kuita izvika uyo mwakamuita mukadzi ngekuti mukadzi asi munoenda kuitwa mukadzi ngaamwarume imimi zvendiri kumutaurira panapa. Kuna ane nzara nenyota kwamuri kuenda uko. Magara mina mune mashawawo muruzwa mune mashawa ko munende munhu anobvume kuwa pasi unowa pasi aine paakabata kuti zvakati zvakamira zvakati tokupa order. Saka ukabva watiyo pamusoro pemhosva yawina isi tochikunyengerera pamusoro pekushasha kwako iwowe. Wacho wakundofamba everyday kuramba ichifambire zvakadhabuda. Totonga tega. Kumasoro totongana tega. Mamunga mboti veka mwakamunyengera mukati na kuti polisi musaya kukubata iye haisi kuziva kuti mune mhosva. Ari kuremekedza headman wakabata nyaya iyi. Mune mhosva mudheri munotopinda. Saka ite zviri kutaura nedare. Ainangu andita ushingo pamberi paMwari. Right, ngatidai nditeerere muzwe. Nditeerere muzwe. Ndiri kupai last date imi munounza mari yenyu mosainisirwa pasi. Ndiri kupai last date rekuti ndinge tichiwirirana nemwimwi. Andirambi ndakati anhu ndimwe akashayishira oramba achifamba futi kuye kufambire nyaya dzimwe akashayishira imwimwi. End of the day umwenyu watosarirawo mashure kuona kuti pane pachasuduruka here kurisesa muchazoita kutorepa pamwe mukana nesecurity yavo pakuchengetedza mwana uka haichatoiti kuti munge muchisangana naye muchazosvikire pakumubata mubva mwamurepa mubva mwamuuraya ndozvemuchaita wozi ukaona mutanyaho uri kuita chabodoka chibhanditi chouri kuita shoka munozviziva here kuti matare edu echanhu dai takabvumirwa kuti tinge tine vanhu vekuti kana muchiita misikazwa kudai zvizvi inoti chimbotorai munhu mudzika naye muri kuzimu moziva kutaura zvine musoro munozviziva hatidi kuti tisvike pachidanho chakadaro papa pako nenyi hauna chiro hauna mbudzi hauna huku stende yako yakakura sei yakakura stende yako yakakura uyabhadhara mari yenyu pamuri murugara mupurazi mafakera murugara papi une makore mangano uchigarapo 7 years uchitadza zoti mudunhu mwakagara ngemwani nani uri bhadhara mutero kunani kwachikara saka usikwafakirwa uri mwachikara saka zvandinenge ndakuita ngezvekuti ndiri kuda sabhuku chikara pano usa 29 iwewe ndiri kuda pano usa 29 kuti uine mari uchabhadhara mari kuti usina mari ndichaita kuti sabhuku chikara aitogura chikamu kune mhuri iyi munotengesa chebundo wako iwe wotengesa kuitira kuti vachenese bundo ravo mukati mwehana dzavo wochizochisungisa inini
tozopindura mibvunzo yacho. Handitika wosarudza zvauri kuya nazvo pamusi wa 29 uya nemari yandakataura, kana kuti uchibva pano uri kuya uine chokwadi chekuti tiri kowirirana, woenda wagurira munhu uyo pamberi pasabhuku wotengesa chikamu ichocho, woona kuti woita sei. Ndotarisana nenyaya yekuti mwana uyo ndinoda kuti muende motorwa ropa naye vanhu vokwagopito. Musi weMande ndoda varume ava nemimi endai munotoresa mwana uyo ropa pamatondo. Musi wa 29 ndoda result yekuzwe kuda kuzwe kuti mwana uyo vakaafektwa here kana kuti haana. Kana akaafektwa tiri kutangireyo papo. Zvokupinda vambamwe murumewo zvichaite zvitete pane kuura upenyu hwake. Kuti muchiti munotiza imwimwi endai mwochere gomo ranovangurairo mobva mwazvivharira imo mune simende. Asi ndichimudayo momo chakande dhora noriputisa dhora kuti mwaroti munonetsa enda mudhemu wambudzumo mobva mwanyura. Asi nzara ichaita chamukandirewo mune masese muchandingira nombudisewo mu muchibude kuze tichitaurirana. Ungatiza ungaendepi mutemo wemhosva kuipedza kuigarira waipedza kundozwa mwandozwe karinyero kupeke kuti wada unyangwirazve kana kuti watoda ubate mukaka pasina wafanira nditaurirei tibva tatene mapepa acho ipopo. Mwanasatizwisisa taurai ndakamira hangu nyaya yerudzirwa uye kutaita kuno kuti akorete mari yebhasi, saka tinokumbirawo mari dzemabhasi dzekudzokera kumba kwedu izvozvo. Ndatikwereta kuti mari tiri kuionera mberi. Makwereta mari? Ndakwereta $50. Munobvepi? Aiwa tiri kuita sese. Munobvepi? Kwachitora. Kwachitora kunoita mari? Tinochindopawo kireti. Chatinoita isusu ngechekuda izvi. Kana munhu achinge akapara mhosva hazvizi ngaurayiwe ba. Munhu anotongwa maringe nemapariro anenge aita mhosva. Kana mauya makadai tinokalkuleta mari yenyu yebhazi, ozvi ndikabva pano kowitnesa nyaya yenyu kukoti civil court kana criminal court, ndinotaurwa kuti pachigodoro nokwire dhora kuenda dhora kudzoka lanchi unodya yakati ndio inopuwa. Handimbopuwi mari inopfuura ipopo. Saka ngatitongane tichiziva kuti mangwana ndimwi kuti mwakaroorwa murume nyu chazviita kana muchazviita nemurume womwe munhu inotongwa sei. Isu tinoenda koshaja kuti wabva pachishakwa apo pane makamba tinoti dhora kuenda dhora kudzoka panyamakamba kuya padare pano wabva pachitora toti pondo pondo kuita $4 plus $2 mokakuleta apapo tonoti akomana anga kupai mari. Mhosva akapara ari pasi pemuripo arutopika kudisai mari tipe 5 mari ndotoisenza nemudzimai wangu panga ndatopuwa $50 kwemudzimai wangu kuti mari iyo ingaitosenze zvakaitika handiti kunyepa ndio mari iya chaenda kuda nayo pamba pangu nokuti dambudziko rakauya iri kupai munhu mari yebhazi foni yapangidzire mukadzi uyo fono iri budisa mwatora nemafono ayo iwe unotombopota uchiziva utonge mhosva torai mafono acho mutenge achiri mari mafono enyu iwo ariwo anopfimbise mabhebhi wapangidzirwe paurugwai apo anhu ari kutandara anhu ari kufara mafono iwo ari kutodiwa mafono shandisai mafono soko musamudzosera ba amupelai vurigwai kune mafono muchengeti murume iwe murume achabodo munoziva here zvinoitika ndokutaura dokuonesai chokwadi
handi kuti atinyengi ba tinonyenga mazuva ndoda kutaurira chokwadi chaizvo ndichitarise murume uri apo nemukadzi uyo kwa munozoti zviro zvinorwadza ndoda kuonesa chaizvo muzoti zviro zvinorwadza izvozvi munoziva kuti pese petiri kufamba kana mutaundi ndinobvunzwa kuti imimi ndiri makatonge nyaya yana munoziva kuti uri kubuda kuSouth Africa here South Africa ndinopatika ndeitobvunzwa mutaundi umo ndeifamba kuzi iya tipe tizwe makatonge nyaya yachabodo because anhu azhinji akundiziya asi ndinozwe kushushikana ndinozotodzamara zuro chaichai ndakadzamara ndakapedza almost 2 hours ndakagara pachops pipe ndiri kunyase kwatsanangura kuti aiwa munoona nyaya inoitika ngekuti murume nemukadzi takaona kuti zvakaite kuti zvive zviri zvinyi chinhu chimwe asi varume vacho vakazviita mikwimba yarume shuwa mimi munganditaurira kuti pamatondo mungashaya kadzi yekunyenga imi munoziya dai tatirite gaga ndaida kuzvina ngemupini I'm telling you truth unoziya kuti zvinorwadza izvozve because murume wachimuona right kana kuti mukadzi wakamuramba unomuonepi mukadzi iyeno chimotaura kuti ndati kana ukaona murume mukadzi wakaenda unomuonepi mukadzi memory card ndori nemapono kazi ndotochengeta memory card ndina akawandisa magigi mangani magigi mangani kadi 14 4 gigi tiri ma 16 nema 32 panapa 4 gigi akona kwenomboenda nezvitakata kumafoni atorimo handiri kudanga zvekudai zvichabodo muswa arume ngatinyarare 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 ngatimbozwanana kuno mapona arapa zvakwana ngatimbonyarara muswa 29 ndiri kudawo ndiri kubvisa $10 yangu mudare mangu mekupa vanhu ndasaka ndabatira foni yako kuno wangafambi netsoka ba ukakundikana kuya $10 ana ari padari panapa ndiri kuitengesa $10 foni ndotora $10 yangu munaya muine mari muhomwe arume ndatotaura zviri pafeya ndakompe nguwa musi wa 29 uya $10 yangu sekitari $10 foni ndakabata kuno pari kuya $10 yedu tomudzosera foni yake akanga asina tova taitengesa $10 totora $10 yedu foni yenda uchuya $10 yacho yoyoyo hausi kuya $10 chete uri kuya nemiripo yendakataura ine imwe ine umwe wako ari kubvuma mhosva yake muripo ngambo pozi urinyatsozviza tati ukashaye mare iyoyoyo endawo una sabhuku wako uye naye musi wa 29 mazizwe chabodo sabhuku ndiri kumuda kuti chatomfonera futi ndega chatomfonera asi ziya kuti ndichimfonera chuya kuno kusabhuku afambiri nyaya dzenyu mahara munenge mine $10 yake tsoka yemunomupa musi wa 29 ndiri kumuda pano panyaya iyoyi ndovandaipedza asi mumakarangana emwarumeni right mira inini mubvunzo ndirido inini ndirido mbonyatsoziya imwe pamusoro baba mwakuda kutonga here ndikukumbirawo chimbonikumbirawo kuti ndimopedze nyaya iri kuno tode kuise dzimwe imwe mukoma imimi neuyu chabodo ndirido kumboziye kuti makambogarisana sei ngoti pane about half a kilometer kumba kwake nekwenyu right kusvike kuti imwe muzochinja nemukadzi uyu chii chakambonga chechimboitika right wakatanga ndiwekewo chabodo anditi right pane rinye rekupe rwakaitika pana matutsa kuti azive kuti iwo wakapindapo pari isi kana ngokuti hazvingamboitiba imwemo mungandibabata shuwa pemwapinda mimi ndouya ndawamba ngekundopindawo kudipo munonyepa imimi masoja mutemo wangu wekuti ndichibvepa
ndepepa border stream ndosiya ndataura kuti kune mukadzi nhimbi ndozvakaita uyu wakataura kuti shamari ndasvika pamukadzi uya mukomana uyu mukomana wanditi waisenze ndakazoti waisenze pashagwe ndizvo waisenze pikuru kwemwe mumwise doro uyu ndiye waitombomutorepo mukanyise dhaka papi pachishagwere munharaundaka right regai tifambe nyaya yekuzosvike pakuziyana ava varume vaka uyu wakaoneka ndichabodo kuona kuti ndinoenda zviri easy saka uyu murume unonga akazizwawo kwakutoti ndoda kozvizwawo chabodo uri kumboendapo sei because ndikanyatsotarisa uri murume wakasvika stereki chiregerai tiwanda izvi ndofunga anhu yaya takapedzanawo angaramba achitidzoserawo mashure anhu yaya ndatapa last day yekunzwisana kwangu nawo uyu utombori nanowo uri utombopfakanyukawo utombopfakanyuka uyu shamwari ndikakutorera matanho amwe acho anorwadza nokwanisa kutorera matanho ekutanga urwadzisa nyama yako iwo chabodo wakambobata kana utombomerisa pabreakdown munonyeka pengoka unombomerisa pa31 kweduke pa31 unobudemo zvasvawa unoziya kana uzomuona uzodine kumuona bo arikubvunza kuti unombogara papi kana wachida ndinafonera nditori panapa unouya kutora panapa achidi unhu wakadaroba ita kuti musi wa29 uya ne$10 yangu nemari ye1 handidi kuti wafambe wachiuya wafambe mahara mafambire wari kuita ndinoti wafamba wachisangana zvanosangana nazvo yoya nemari yangu yasara yewai yoya nemari yangu yewai nemari yewanhau yoshiya nemari yewanhau musape zvipfuyo motanga mwambozviise kuchikuwa mozvapa hatidi baaperi mari isaive iri mari kuchikuwa imukandopuwa iri mari mabva mwatanga kuimwa yasauti pamusoro baba chidzikisa mako toda kuti munhu pamusoro toda kuti mande yacho ngatokumana zvisho kwataurwa pamasoro mande pataurwa pane mupurisa uchavunga echida kuona kuti zvakamira imwe matutsa emimuka muso muri kuyo kupedzise mari yaheadman uyai nemari yekubatire uko kumuripo wano zviwirirana ndapedza nemi simukaeni rendakuda ngezvekuti imimi musi wemande 8 o'clock ndoti musangane pakliniki makahuripi makapangu nongari basa mande wenda pakliniki wotoenda nebhejiro na 8 o'clock ingewa pakliniki moenda kuona simendi kana ani anotesisa vanhu ipopo anoteswa wese vari 3 ngawabva wateswa kana wanga wasiri kumwa kuti wakaenda kupinda pakadaro pakapinda uyu wakutomwa hadi kuda kwako kuda kwesasungire mhuka yako yakaenda korume imwe mhuka ine rebhisi amene hako imhosva yako motomirira pamusi wemande mese bvamateswa muri 3 mobva mwana sauta clear kuti ngateswe futi nenhumbu yacho nemurume wacho ngateswe futi kuti andoafektwa ndimi mwakonzeresa tinotamba pasatwena tinotamba munochinyatso zvoibhadhara manje kudai mugiraundi yakanaka kuna amwe musina kubata ngadudze